Ese babuka. Stanze kakuda ho. Takaenda. Ngatikuita sema. Nhasi hapana flex manje. Hapana tipa jina unochi tamburo zvinobhiya zedu. Murudo waizi hapana one love. Asingadobhiya vane. Basa. Asikuposwa izvi. Pamwe vanongarambidzwa nhasi waizi. Ngoti situko mwana. Waizi. Kungaram. Kutora zvedu tiri pamarai. Kopa biya. Tichingonata. Asatra uya kuda chikuda motepechi kaso. Kaso. Ingilo kaso. Charles glass mablango kuda chi. Kaso. Kwewe. Usaka uya dafanta. Cheri yake. Zviriko kowanzani ngozi. Ngozi ratepechi. Ndiri ngozi. Anozi ngozi. Anozani. Ndino stara yake ndosiye. Anofananza na Koreas. Oh, mfano wa huyo. Mfano wa soja. Kwa soja boja tete. Alikuwa. Ayo watu washasha ndio. Oh. Watu anongochengeterwa. Anzotuma njalo. Unozia? Kwa ngoya ngo baba ndimutsiri. Unitsiri Nhasi. Nhasi ndikuda plan. Plan ye. Yes, something like ndazotenga chi. Nhasi ndikuda chi. Nhasi ndikuda that 2 piece chicken. Boss unochi. Don't believe is a baby. Uji anofunga kuti ndoshanda chi aikombi. Ina 7. Anaka ndimutaka. Nezona kupfekera bottle drink. Saka urikutaza muroora ri. Asho muroora asina kutarisira pa ndasa kuti data ndimutori pa akumhanya naye boti akawandirwa. Awandirwa plus aneta ni vanhu vavo waize kuti saka yawe unoenderei kwakawandirwa ivo. Aiwa, ita katino mwana kutambisa. Andi iye ndiye ari kutotambisa ivo. Aiwa, uchandomudira chi munhu mutakala sha ana maraunzi anodova yekuti abuda kuti anoenda kubasa. Anenge aripo yadhi pakulezi yangu pakuona pana 7 parigula pakuona mutakala mukebini. No, waize. But mablango asodota munhu zati ni anomutsara. Kwa mwana anataka mablango. Anaka pesa achiga live waize ndinonesera zvo. Semboita dashi mkomo. Shanda kazodza munhu zati mama. Tachauda chimungu changu kanzandi zvide ngachagwa. Saka ukatorwa namadhi manje unodzana. Hapana, kunyara mudaro ngazi. Ndochikirwa kaponzi. Pana ndina nachikirwa mwe ponzi. Ndifana sasa ndoita kuti munhu anoku aunozoita kumbiri kwako. Aunomuradza sime yako kana uri munhu wangwana. Unozire? Ndoyacho. Mana ukaenda nena kadhametika chimungu chako ndinochitsara. Vanombochitengera ere masini handi totowadzopiwa zvafana malaita chinongoti pata kachikumbira kupata 200 boy avanaita tazvizisenzi laiso chako chochipa chokondowedzera laita nongo chiri chizeni vafana kutenga matches dandinopota moko ndinopota chamba gasi arishamisiri rafana magasi afiriswe rekubikisa anofirisa anofanana azvimboko muda kuita kuzvisenza zvakafanana zve ngozi malaita akari kunzi ari kunyazosenzeswa nevanhu vemutoriro zvakaipeiwa kwacharo zvakaipe iwa uri musombo dhorova saka wakaipei sewaiwa kuzoda kutoshandisa zvimwe zvinhu hazvida kushandiswa saka uda mira iwe une problem nawo here ainando hauriwovika asi wakaipeiwa tokanaka hauripo taura answer 1 here kuti wakanakira wakaipa zvinodependa newe kuti wakakunakira here kana wakandinakira ndizvo sapana problem hapana safana muna kubhema sikangi nevalemalawo akazvimisa but storm abhema zvinhu 3 inokwanisa kuzviita mwana unokwanisa kubhema item unokwanisa kubhema mix mwadi sikangi mwalamalawo chete sakusiyana kwezvinhu zvaunodewo hazvo zvinokwana saka zvacho zvauri kuda
anenge angorespecta ndinodhisinga kuti angopiwa kani aikona zveudaro pese but iwe unachi suppose because iwe hauzonakirwa futi pachangopiwa kana kuti someone but yangafana kuyana ne3-4 Chodza madi. Wanoona mudara. Wari unosiwa. Ndizo ere kuti tara something cheche. Ndizo pala kutoyo bvisa pachika kuso. Saka kwa akafana wene tiri mabhiya sama kuchimudara sama security ngendi yakuti tengera. Asikudo rurwara. Penda unyara. Babaras. Babaras. Antoto to beme, tani so beme. Saka chiteka black to ba kumusika nechingore. Koma bondi. Oye, ichisa tini kutenga. Koma byo byo. Ko presinga tito ka fati ne biyerizo. Aleta ona zero ni. Ona ndakombera kuti wazoigira yebiya wari wanke tani. Aizo ngafuna uwena u isika wani. Kangotsaka nayi maisa mwana bawe ungwena wamathina budget bese ngondo Oh, onakana mazino ekuvhura. Muvhurireyo andona mazino. Ayo, mazina adina. Mazina adina. Akatavuna. Anovhura ndo sisi. Baiziye, niye bere mdana. Unazitaura chokwadi chapungi. Wanovhura ndasisipo. Boza amana pasolo tenderwa muno. Emadi matapo maiza ni waniro weze. Ndikamwa iro rimadi kwenda adobhovwa ani budoje. Yangu ye muhomwe Yekutengera Bhebhi. Anazontozo. Anongoudzwa nemadanga chimwe. Obva tikumadunduno. Anongonza chimwe kwanga tasiri. Ndamronza ndabona. Sara ndubude chimwe. Anbudo pona. Aiwashana nasimuza nazvakaoma. Ndienda kupapo. Aye usasingayitika mani iwo ndivhumi ndatoramba pekutanga but konochi. Ndingarambe zvekutengera kwamba munhu angaramba kutengerwa. Ndatande nzara imwe. Ape, apa chimo wazo wow uyo amana wakashika. Machua tinoziya. Ichape ngiyo nozere. Ichazigirani. Zvejua ukona uri. Asikukomenta chamwa ubiyera. Wadzera kuti zvakakosha.